Javerega sokora mwari buku ya Marko chapter number 8 from verse number 22. Famba inayo baba. Zvino wakasvika Bethsaida. Vakauya nebofu. Vakakumbira zvikuru kwaari kuti amunyangate. All right. Akabata ruoko rwebofu. Akamuisa kunze kwomusha. All right, ande. Ndokupfira mate pameso ake. Akaisa maoko pamusoro pake. Akamubvunza kana achiona chinhu. Iye akatarira akati, ndinoona vanhu. Ndinovaona vachifamba vakafanana nemiti. Zvino akaisazve maoko pamusoro pameso ake. Iye akatarisisa. Akaporeseswa akaona zvose zvakanaka. Akamuyendesa kumba kwake akati, aiwa zvanaka matoita basa tipe chipo chekuombera kune munhu wamwari. Ndakaitwa kunda autoparidza. Panapa pataverengesa. Bhaibheri riri kutaura riri kubva rati kudii. Hanzi neshoko raMwari vakabva vamuwinzira bofu. Amen. Indidairei amen kuti zvamuzviita. Amen. Kasadera amen ndiri muvhangeri. Andiprofita asi zvikandibata ndinokuitira dzungu. Kati panapa shoko raMwari paraverengesa. Hanzi vakamuwinzira bofu. Abva asvika paakaita zvaakaita. Bofu robva raitwa kunzi rione. Bati mukuona kwarakaita paita dambudziko. Nekuti rakatanga kuona vanhu vachiita semiti. Bhaibheri rinobva rataura zvakanaka. Jesu anobvunza kuti uri kuona sei? Zvikanzi ndiri kuona vanhu vachifamba asi vachiita semiti. Kureva kuti munhu wanga atova dangerous uyu. Kusatoona kwaita kwakanga kuri nani. Asingaone vanhu semiti. Handine munhu here pazuva ranhasi. Ndine munhu ari kundinzwa here pazuva ranhasi. Ndati akanga achiona vanhu asi ari kuona vanhu semiti. Do you know kuti muchechi yatiri kunamata kutogara kwatiri kuita panapa, unogona kutogara padhuze nemunhu ari kukuona semuti. Una chawanzwa iwewe. Ndati muchechi yatiri kunamata tiri panapa, unogona kutogara pedyo nasista vari kuona brother semuti. Ndosaka brother nyango mukaenda mukati sister ndinokudai, vari kuramba nekuti havasi kunatsoona, vari kukuona isemuti. Usikupanzwa ipapa. Ndati ndosaka paita dambudziko rekuti pana sister vari kufunga kuti inini sei ndisiri kunyengwawo pachechi panapa. Izvo mabrother vari kukuona semuti. Usikundinzwa zvakanaka. Ndati paita dambudziko remaonero. Maonero ako iwewe kunyangwe ukanotsvaga basa 5 O-level unadzo wakadzibata. Havasi kukuona semunhu ane 5 O-level. Vari kukuona maonero asiririwo. Asi nhasi ndauya nerimwe vhangeri. Ndauya nekumwe kuporesa muupenyu hwako. Kuti pawakanga uchionekwa semuti iwewe, pawakanga uchionekwa semuti iwewe, zvako zvichanaka chete. Tine munhu here pazuva ranhasi? Tine munhu here pazuva ranhasi? Ari kuti kugeza ndinogeza. Kutomboisa uwivhi 100% ndinoisa. But paside pangu pari kuuya vamwe sister vasiri tori representable. Vari kubva vaonekwa semunhu vororwa votoenda. Inini ndichisara. Ndati iwewe ndauya nevhangeri rako iwewe. Ndauya naJesu auya kuzokuchinja iwewe. Kuti uonekwe sebhebhi akanakawo so. Paunofamba uonekwewo sechinhu. Ndine munhu here pazuva ranhasi. Nyangwe ukanotsvaga basa iwewe.